Timu ndakamboenda kumusha nditi ndiri kumusha so zvandiri kumusha nhasi ndatirega ndimboshanyira rwizi ndimboya kurwizi taiuya tichifudzira mombe mumakura amuzvezva handiti taiuya tichifudzira mombe kunoku tichimwisa mombe dzedu mvura murwizi iroro randakatotsika ndomataiuya tichimwisa mombe mvura. But ndabatikana handiti this whole year handina kumbosvika kunoku ndabatikana. Chimwe chaindiita kuti ndisauye kunoku inyaya dzandainzwa ndisiri kunoku, nyaya mvura haina kunaya gore rino iri, so ndaiva nekutya, ende chimwe chezvinhu zvandaitya ndo ichochi chatiri kuona panapa. Ndaitya kuona rwizi runo rusina mvura. Drought yakakonzereswa nekusanaya kwemvura yakaoma nditi. Ndatenderera masango mataisifudzira mombe, masango mataisienda tichitenderera makatsva makaoma, zvinhu hazvinomira zvakanaka. So ndiri kutenderera kudai ndiri muna Muzvezve. Uyu ndiMuzvezve river. Kune vanoziva Muzvezve river in Mondoro, I think you know, those who know they know handiti. Muzvezve river kuno kuMondoro ndo mandiri muno handiti. But pane chinhu chandafunga ndikati vabereki vedu nehama dzedu dziri kumisha dziri kurarama sei, because zvinhu hazvinomira mushe. Zvibhorani chaizvo zvibhorani muno munharaunda medu zvimwe hazvichatobude mvura. Vanhu vakutoita zvekutotenga mvura yakutotengwa kune dzimwe nzvimbo handiti. So ndiri kuona kuti vabereki vedu vakushandisa mari yakawanda kutenga mvura, vari kushandisa mari yakawanda kutenga chikafu. Moziva kuti sadza tanga tisiri kutenga sadza, but zvinezvi nekuda kwekuti mvura haina kunaya havana kukohwa, nzvimbo zhinji hadzina kukohwewa, zvoreva kuti zvino vakutoda chibage chekutenga, kureva kuti imari iri kushanda. So ndangoti ndikurudzire umwe munhu vari kumabasa kuti tisakanganwe vabereki vedu. Pataimborelaxa tichiti kumusha vane chibage, vane sadza, varibo kumusha mvura iriko, vari kudiridza magadheni. Iye zvino hakuna magadheni avari kudiridza, ingave vegetable, ingave macabbage, matomatoes, vari kufanira kutoti vatenge kuti vararame. So I just want to encourage you guys kuti vari kumabasa, let's not forget our relatives, our parents in the rural areas, because things in the rural areas are not looking good at all. Handiti hazvisi kunatsoratidzika zvakanaka. Tongonamata kuti dai mvura yanaya zvakare gore rino iri, kuitira kuti nyika yedu inge iri inoita zviri nani. Ndo zvandangouya kuzongokurudzira umwe munhu kuti let's keep on checking on our relatives in the rural areas constantly. Tisakanganwe vabereki vedu in the rural areas. Advice from Uncle Saint, ndichitaurawo ndakamira muna Muzvezve river, ndichiti much love and God bless.